Bhuru Repamusha. Agriseeds. Ndetwaongonerwa dzindiri panyoni farm ward 8 Masvingo North. Takarimawo ZAP 73. Takaidyara musi wa22 November. Nhasi 11 March. Yani 5 months mbeu yedu. Muchiona muguru wandakabata wakutooma, chibage chedu chakutooma nemwo muguru yamuri kungoona. Chibage chiri kuratidza kuti chinoita chaizvo. Chibage chekuti uchitanga uchidyara unoona kuchishora. Mbeu yacho inotanga kumboishora kana chiri doko. Asi kana chazosumuka zvokuti chakusvikira kana muwest umu chine chakuyevedza singaiti kusvika chisvike pachave so. Saka isusu tiri kutarisira pa 23 hectares dzatakarima idzi. Tiri kutarisira 10 tons plus per hectare. Zvichienderana neregion yedu yekumasvingo iyi. Saka tongoto 10 tons tofanira kudziwana pamunda wedu. Saka tinogona kuwana zvekuma 230 tons.